Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazi Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindi posterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume ndine makore 44 years ekuberekwa. So mukomawo ini ndakaromba, but pandakaromba ndainge ndichitoriwo mukomana wechidiki. Uye zvekare ndichiromba mukoma ndakatongoromberawo zvinhu zvainge zvisitomborina kana basa. Inini mukoma ndakaendawo kun'anga ndikabva ndazonotora mushonga weLucky. Ndichiri mupfana ndainge ndiri munhu uya wekuti ndaichava, ndainge ndichitya vasikana. Saka muvillage medu mainge muine umwe musikana uyo wandainge ndichida, uyo wandakazorora. But akazoshaika zvake mukadzi wangu, but paakashaika at that time ndainge ndisati ndatomboziva kuti zvinhu zvangu zvainge zvapanduka. Saka zvakatotanga nekudya iye, ndokubva zvazochizotanga manje kuzodya vana. Ndopandakabva ndazochipepuka manje ndikabva ndati ha, ko what is going on, kuti gore rino ndarasikirwa nemwana, then gore rino tevera zvekare munin'ina wacho over afa. Mukuzonofamba ndopandakabva ndazokudzwa kuti mushonga uya uya wandakatora mushonga uyu wakabva wachizopanduka. Uye zvekare I hope kuti vamwewo vachazoteerera confession yangu vachazosiyana nenyaya idzi dzekushandisa mishonga. Mishonga iyoyi yekuti unenge uchingoti kana ukataura nemukadzi, mukadzi anobva akuda, nekuti mushonga uyu paunozopanduka unobva wazova mubobobo. Nekuti mushonga uyu pawakapanduka ndakabva ndazoudzwa kuti wainge wapanduka wava nyoka. Saka mushonga iwoyo ndo wainge wava kupota uchindishandisa uchindimutsa usiku. Ini ndisitomborina kana chandainge ndichitomboziva. Izvo nyoka iyi yaitondibereka yobva yatenderera nemuvillage ndichingorara nevakadzi vevanhu uye ndichitorara nevana vevanhu. Ini ndisina kana chandainge ndichimboziva. Izvo vanhu vainge vava kutoti ndainge ndatova muroyi wavo. Saka pandakaudzwa ipapo kuti ndainge ndiine nyoka yangu, ndainge ndakaromba, ndokubva ndanzwisisa kuti ho, ndokusaka paipai mudzimai wangu paakashaika almost every day ndaingogara ndichingoona nyoka. But nyoka iyi chaindishamisa ndechekuti yaisambonditiza kana kurakidza kuti inenge yavhunduka paya pandinenge ndaiona. And ndaiti kana ndikazotanga kuitema kudai nematombo yaibva yazongotanga kungofamba very fast, yobva yatonyangarika. So by that time ndakabva ndazoudza sekuru vaya vainge vachindibatsira kuti inini izvi zvekugara nenyoka yakadaro ndainge ndisingadi. Then sekuru vaya vakabva vazoti vainge vachikwanisa kundibatsira. Mukoma vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichienda kunoirasa nyoka iyi kumadziva anoyera. Takaenda kuyakuya mukoma, ndokubva sekuru vaya vaya vazouya padhuze neni vakabva vazodzura, vakadzura nyanga mudumbu mangu. Nyanga iyi vakabva vazoikandira pasi. Zvino nyanga iyi vakati vaikandira pasi yavakadzura mudumbu mangu, nyanga iyi yakabva yazoshanduka ikabva yaita nyoka. Ndokubva vaibata, vakati vaibata nyoka iyo vakabva vazoti ivo vainge vachida kuikanda mudziva vakatoiuraya nyoka iyoyo. But mukoma, nyoka iyi mushure mekunge vaikanda mudziva ndakabva ndatoinzwa zvino yava kutotanga kutozvimoneredza muchiuno mangu umu, yava kutotaura neni ichindiudza kuti usataura, usataura wazvinzwa. Saka sekuru ivavo hamenewo kuti wai vasina kana kumbogara vakanyuma kuti nyoka iyo yavainge vachifungidzira kuti tainge tauraya nyoka iyo yenge isina kufa. Takatodzoka mukoma mudare mawe sekuru vaya, nyoka iyi ichingotaura neni ichinditi kana ukangotaura ndinokuruma, kana ukangotaura ndinokuruma. And ipapo mukoma ichitaura neni kudaro yenge yakaita kuisa muromo kwayo nechepaguvhu pangu apa, ichiita ichindisveta guvhu zvekuti ndaita kunzwa mudumbu mangu umu muchiita kumonya, muchipisa, muchirwadza. Ndakangoramba ndiri zii sekuru vaya ndikabva ndazova tenda ndikabva ndavaudza kuti zvechokwadi ndainge ndaona kuti vane masimba. Ndokubva ndazodzoka zvangu kumba ndichiri nayo nyoka iyi. Ndakatombozama kuti ndinge ndichichirasa chikwambo ichi, but icho manje chakandichikidzira chikabva chanditi kana ukangozama chete futi kuenda kun'anga uchazviona iwe. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo. Yeah, zvakangoma hazvo vedu we. Nanzi mukoma nashikana mukanzwa kana kuti mukaona panenge paine munhu uyo anenge achinzi iye akaromba achiramba, hanzi munhu yeye munzwirei tsitsi. Nekuti panguva yacho iyoyo paanenge achinzi nevanhu taura taura,
anzi iye anenge atori mugehena rake ega nekuti pane zvimwe zvinhu zvaanenge achiona imimi zvamunenge musingakwanise kuona zvinhu zvake zvinenge zvichitotaura naye. Yo, strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndinorwadziwa mukoma kana ndikatanga kuverenga kuti saka nezera rangu iri ndatosvikawo pakutogara nevarume vakawanda kudaro. Mukoma nashi inini ndakatanga kugara nemurume pandainge ndiine 15 years and chinondirwadza mukoma ndechekuti gogo vangu ivo kana zvichitaurwa zvinonzi vakanditemerera nyora dzechihure. Saka time vachinditemerera nyora dzechihure vainge vachida kuti ndinge ndichingofamba ndichingowanikwa nevarume vainge vaine mari dzavo. Saka pavakaona kuti inini zvechihure ndainge ndisingazvidi then vakabva vachizonditemerera nyora dzehuroi. Saka izvi ndakazozviudzwa when I was in my third marriage mukoma. I was already in my third marriage apa ndisati ndatombosvika 18 years. Saka vamwene vangu vainge vachindifarira vachiti muroora ndinokuda handei kuchechi vainge vachinamata but vainge vachinamata zvavo postori. Saka tichienda kudaro kuchechi ndopa ndakabva ndazoprofetiwa ndikabva ndazoudzwa kuti inini ndine nyora dzehuroi dzinouraya varume vose avo vandinenge ndichigara navo. Saka so far mukoma ndagara nevarume avo vanokwana ivo kuita 8. Saka pavarume vose ava 8 vandagara navo umwe chete uyo wandakagara naye ndiye achiri mupenyu. Saka iko zvino zvandava kujoni anogara achingondinetsa achiti sha ndikuda kuti tinge tichitanga kugara tose because I still love you but I am scared mukoma nashi because ipapo akatoponesewa neminamato yaamai vake. Vamwe vose ava mukoma vakapera kufa vose vakapera kufa. Saka zvichitaurwa zvinonzi nyora idzi dzehuroi hanzi idzo dzinouraya varume avo vandinenge ndichigara navo. Ende zvinhu izvi ndezvechokwadi because ndinoti kana ndikatanga kugara nemurume paipai ndinobva ndatanga manje kurota gogo vangu vanouya apa. Gogo vangu vane kamwe kadhuku kavo so ke sky blue kavanofarira kusunga. Ndinongoti kana ndikakona gogo vauya kuhope kwangu vakasunga kadhuku ikako ke sky blue. Ndinongoti kana ndikangovarota vakapfeka kadhuku kavo ikako ke sky blue murume uyo wandinenge ndichigara naye anobva atofa. Mukoma pandainge ndichiri kumusha ndakagara nevarume vanokwana ivo kuita 6. Kazoti ndauya kunoku zvinhu izvozvo zviri kuramba zvichingoitika murume wose wandinenge ndagara naye anobva azofa. So handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Ende chimwe zvekare chinoitika kwandiri ndechekuti nguva iya yekuti ndinenge ndichizviudzawo kuti ndawana mubatsiri then munhu weyeye wacho anenge achifanira kuti ange achindibatsira. Chinondirwadza ndechekuti anobva azotanga kundipfimba. Zvino ndingapona sei munhu wacho anenge achifanira kuti ange achindiyambudza anenge ava kuda kurara neni. So ipapo ndakabva ndati zvimwe kuda inhau yekuti ndinonyanyisa kufarira kubatsirwa nevanhurume ndobva ndachizotanga kubatsirwa nevanhukadzi. Umwe musi ndakabva ndazoenda kumba kwevamwe madzimai imiwe murume wacho ava kutoda kutondibata chibharo. Akangoti paya paakandiona nasvika ndokubva ati pindai vari muno vari bhizi vari kunamata. Ndichinopinda kudai wanikwe munhu ainge atongori ega. Ndikabva ndati kovaripi munhu ndokubva atongomhanya akabva avhara door. Takarwidzana kani mukoma ndokubva ndazobuda mbameme ndichitiza apa aida kutondibata chibharo. Ipapo mukoma dai kwanga kuri kunzi dai ndakaita zvekurelaxa ndingadai ndakatobatwa ndakatorara navo baba ivavo because ndakati ndichingonobuda gate mukadzi wacho ndichitomuonawo achitondodza kuti mutanga tatopesana kaapa. Ndokubva tazodzokera zvedu ndikabva ndazvinoitwa munamato but from that day ndakabva ndazoregedza kuenda kumba kwavo madzimai vaya. Saka ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Hei vedare ndo message iyo yandaka tumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Naimi zvazvakangoma hazvo vedwe please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hei vedare ndo message iyo yandaka tumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Saka pandainge ndiine 20 years ndainge ndiine vakomana vangu 4 vandainge ndichidanana navo. Saka ndainge ndisati ndaita decision mukoma because vose ndainge ndichivada uye vose ndainge ndatota
kutanga kutorara navo vose. Saka one watch manje ndiye akabva azo find out kuti ndainge ndine mamwe ma boyfriends angu including him. So iye akabva azonetsana neni akabva ati ndinokuda but vamwe vose ava ndikuda kunetsana navo. Saka inini hanzvadzi yangu at that time ainge asati asungwa zvake aiva munhu uya wekuti aito zivikanwa kutoti rainge riri bhinya. So ndakabva ndazoenda kune hanzvadzi yangu. Saka hanzvadzi yangu uyu ainge achivaziva vakomana vangu vose aitovaziva ende ainge achitombopota chenda achinodimanda mari kwavari. Saka ndakabva ndazoenda kwaikuenda kubvandanyepa ndikabva ndati bhuti anhenguva iyo yamunomuona iko zvino zviiye ari kundimanikidza handichamudi nekuda kwekuti haachandipe mari. Saka ndoda kuti munge muchienda kunomufundutsira because handichamudi. Saka bhuti manje vakabva vazorongana nemafriends avo vakabva vati vakomana inini azviti kuti ndinge ndichienda ndiri inini because munhu uyu tinoda kuti tinge tichimbonyatso kumurova ange achizosiyana nehanzvadzi yangu. Saka ivo bhuti vakabva vazotumidzira chimwe chigenga. Saka ivo bhuti vangu vakabva vazotumidzira syndicate ravo. Saka kavakomana vaiva yamanje vakabva vachizosangana nemukomana wangu iwo ainge akadhakwa naivo vainge vakadhakwa. Saka mukuzononetsana kwavo sezvo vose vainge vakadhakwa vakabva vazomukurira manje boyfriend yangu uyu vakabva vazomuponda. Mukoma vakati vamuponda kudaro ndokubva vatiza but vakazobatwa vose ende nanhasi uno vachiri kujeri. Zvino zvavakuitika now ndezvekuti ndinotopota ndichiona chipoko chake. Ndakatanga kuona chipoko chake pandainge ndichiri kumusha even pandakazoya kuno kumukoma kuno ku South Africa ndinotochiona chipoko chake. Ini ndinongo ignore ini mukoma ndinoti kana ndikachiona so chipoko chake ndinobva ndatongofuka musoro wangu like kana ndikachiona pai pai pandinenge ndakarara ndinobva ndatongo tora jira ndobva ndatongofuka musoro wangu ndinotomunzwa mukoma achitofamba achitofamba mumba but ndakatongosvutsa kuti panapa ndokufanira kuti ndinge ndichiita kushingi because zvaizvezvi ndine murume uyo wandakazozvara naye mwana ndakasangana nayo mushure mekunge ndauya kuno ku South Africa. Saka ndakabva ndati kuti marriage yangu inge ichiparara hazviite uye handidi kuti ange achizviziva kuti ndakatombopondesa munhu. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ya zvakangoma hazvo veduwe please ngatizambe kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mu comment section yo. Ya mune zvivinde vanzvadzi kuti munoona chipoko mushure mekunge maona chipoko mubva matongofuka musoro. Ya pakaipa pakaipa regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ya chinhu chinonzi go back to sender ndakazosvikawo pakubvuma kuti go back to sender iriko. So zvakaitika mukoma ndezvekudai ndine imwe hanzvadzi yangu uyo akatanga kurwara mugore ra 2020. So akati arwara then itenge tisingatombonzwisi kuti munhu ainge achimbonyatso kurwadza ende tenge tisingatombonzwisi kuti komunhu ainge achimborwara nei. Mukoma hanzvadzi yangu yakazoiswa pipe ainge ava kusagona kuita wet. Saka zvakandirwadza mukoma but ndoo wainge kwatova upenyu ihwohwo hwaainge ava kurarama hwekungogara achienda kuchipatara achidzoka kana kushanda ainge ava kusamboshanda. Saka chakazondirwadza mukoma handidi kukunyeperai ndechekuti manje iye akabva azotorerwa zvinhu zvose nemukadzi. Mukadzi ndokubva azotiza akabva atengesa zvinhu zviya ndokubva tanzwa zvichinzi munhu atoenda kuZimbabwe. Tikabva tati hazvinei nerimwe zuva achazozviona kuti haana kungwara. So hanzvadzi yangu uyu akashayika mainge muri mugore ra 2021. I think kuti stress chaiyo stress ndo yakatomukuvadza stress yekutizwa nemukadzi nevana. Saka akati ashayika ndokubva taenda tikabva tanomuviga pande imwe friend ya mama uyo anoitawo zvechiprofeta akabva azotaura nesu akabva ati ainge aine munamato uyo waainge achida kutiitira. Munamato uyo ainge achida kuti tinge tichizoukanda mucoffin ndokubva taita sekudaro. Munamato uyo wakatongoitwa in secret then vamwe bhuti vangu vakabva vazopiwa munamato uyawe ndokubva vazokanda mucoffin tisati tamuviga hanzvadzi yangu uyu ndokubva tamuviga. Mukoma nashi mushure mekunge tamuviga takabva tazonzi paya vanhu pavainge vapararira tikabva tazonzi taifanira kuti tinge tichienda kunosima mbambaira paguva rake tikabva tazonzi mbambaira dziya
padzainge dzichazotanga kubereka, then iye mweya wake wainge uchazomuka obva wachizotanga manje kuzorwidzana neuyo akamuhuraya. Hey mukomana, in your life usambofa zvako wakavimba nemunhu, because munhu watainge tisingatombofungidziri kuti ndiye ainge akakonzeresa kuti hanzvadzi yangu ange achizosvika pakufa, ndiye akabva achizotanga kupenga. Iko zvino mukoma, titori nevamwe bangukuru. Bangukuru ava vanopenga, ende mukupenga kwavo kwavanoita vanotori nenguva dzekutoti kana vakangowana mukana vakangotiza chete pamba, vanobva vatomhanya vobva vatoenda paguva rehanzvadzi yangu, vobva vatotanga kutokumbira ruregerero vachiti ndinokumbirawo ruregerero mwana wangu ndakakutadzira. Mavhidhiyo acho nditori nawo avakatotorwa mukoma pavakaonekwa vari kokumakuva, vakabva vanhu vakabva vazoenda kuya vakabva vazovabvunza kuti ko muri kuitei, ndobva vati ah ndakauraya ka ndakauraya ndini ndakauraya. Ende iwo vachitotaura vanototi ko munogoda kuenda neni kunganga sei, nekuti ndiri kutoreurura kuti ndini ndakauraya ndini ndakauraya. Apa vana vavo bangukuru mukoma vava kungoita kunge marombe, kuita kunge marombe. So kuno kukulocation kwandinogara, ndinogara ne vana vaviri vabangukuru, vamwe sisi uye zvikare nevamwe bhuti, vose vakuru kwandiri. Kana vari sabhuti mukoma, mukadzi akazosvika pakusimuka ega akaenda mushure mekunge tamusunungura, because ainge orohwa each and every day, achirohwa each and every day zvekuti ziso rakamboita sekunge richatushuka iri, munhu achingorohwa every day, because ivo bhuti vakangotanga kungonwa doro from nowhere else, ende vatova munhu weya wekuti mukunonwa doro kwaanenge achiita anoita sekunge iye pane zvaanenge achiona, uye achiita sekunge munhu ari kuda kubvisa stress. Saka vanobva vazova very violent. Kana vari sasisi hatitombotauri, vachigere zvavo pamurume, but vakaita kubreaka record yechihure kuno kukolocation kwatakagara. Saka ini ndinoona sekunge go back to sender inoshanda. Ipapo munamato watakaitirwa namadzimai vaya wainge usimbori munamato unoshamisira, takangonzi umwe neumwe anofanira kungoti ange achingonamatira mwana make kuti bhuti munamato uyu watava kuda kunoisa muboksi renyu, imi muri kufanira kuti munge muchitora munamato uyu, ndio unofanira kuti unge uchizokusimbisai. Kana kuine munhu uyo akakuurayai, iye kana achida kuzokutsipikai, munamato uyu ndo uchaita kuti imi munge muchizowana simba, munge muchizokurira mushonga wacho iwoyo wamuchazoshandisirwa kuti mweya wenyu ungoramba uri muvhu usazomuka. Saka munofanira kuti munge muchimuka muchirwa neavo vakakutadzirai. Saka mukoma, ndokubva tangoita munamato uyawe, ende zvishuwa chikabva chatoputika. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanhuvadzi vedu. Yo, zvakangoma zvo vedu we, asingatitaurei navo mucomment section. Kana kuri kunziwo, kana makamboitawo izvozvo zvekuti munoenda paguva remunhu munomudza mweya wake, please come to my inbox and tell me your own side of the story. Toda kuziva kuti chii chii chamakanyatsokuita paguva remunhu uye chii chakazoitika. Iya, pakaipa.